Pamusoro yechakamiri, pamusoro yevadare. Panapa ndaLameki Manema na Cynthia Manema, umukoma wa Cynthia, uyu ndi mama acho. Akadai ndi baba Tafi na Cynthia. Baba mdiki. Baba mdiki ndo baba. Saka ane nyawo yaka iri muno mudare. Yekuti yakambofambirwa mashure. Baba achita mubobobo kune mwana wawo Cynthia. Yakambogadziswa pama levels yakagadziswa nana chiremba zvakatadza kuita zvakanaka. Saka takazongotsvaga umwe chiremba akazama kutibatsira. Sekuti aya Alameki asairamba nyaya dzawo dzomubobobo. Aitobva showa ndinodaro. Zvakutoanetsa kuti ozvimira sei. Ndakasai zvokufamba sei because aiti ana chiremba anonibatsira. Zvonesa kuti Cynthia uri kundifonera sei chiti mubobo ramba uchingoitika. Sapana chiremba wakatibatsira wakati ndirombozama. Saka tazenopa kwa Alameki aya. Samatoranga chiremba zvotitire pamba pawo. Akaita maitira ake. Astrango yake chiremba aina Cynthia ndikoita 3 days era kwa chiremba chiti zamba kubatsira ndi naye. Nomwe musikana sipana apa unoze talent. Esaingosanga ndamuziko rimwe chete mubobo kubva kuna baba. Saka takazongo support abatsirana. Ndichifonana nemusikana uyu waitaura sekuti zvange zvakapera ndizvo. Saka aya mwiri wangu uri kurwadza kubva pechakatorwa mumba ndandakaradzikwa Chipinge ndakauya Zuru. Asi muchiri kundozvizwa ere zvimubobo zvino zvichiri kuitika ere kana zvakapera? Zvomubobo hazvisi kuchaitika asi kukarara kwendaita kusati kwapera. Saka ndopatari sofa. Sekuti zvakandaro zvekuchipatara zvakatifonera musi chingani iti makumbo angu ari kuzvimba. Patazotsvagawo hangu tsvagudzo ndakaita ndauri pane challenge yakaitika paari isinei nemubobobo iya. Yakonzera makumbo ake kuti adi. Hazvisina chekuita nemubobobo iya yakana anything nezvotaita kudare kuno. Zvazi zvako zvazi chimurwadza makumbo ake. Kutsvaga kwandakazoita hangu ndega. Alright. Ini ndingakumbirawo kubvunza Colin. Wakabuda nevanhu avo chinovagadzirisa nyaya yemubobobo. Mubobobo haasi china here aya haachabobodzi awo here. Ndofunga nomupuri ari kubvori zvomubobobo handichaiti vandizvo here. In fact tingati tinoda kubvunza family yacho yese because zvaizi hanzi family nyangwe mbuya mwaito nyangwe nenu eji yenyu mwaiti ndaindozvizwawo zvichindodaro asi watikuwadza ndiunyepa here maisinzia ndozvoda kuchibvunza zvichiramba zvichindoitika here sezvo uyu watitaura kuti sezvo chakabva hazvichaitiki mufamily yenyu kubatadza mwese nana Cynthia nana ese pamwanene kana zvisingachaiti ndindoziva kuti hanzi basa tinonga tafambisa here. Asi kutorwa kwechakaita chiro ichi nanhasi chisati chaurawa chichitori kune n'anga yakachitora. Hazvina basa izvo. Pamusoro ndingazotonga ndati mambombo dzawasabusa. Ndakabvunza kuti pakauya last court pana uyu mubobobo wakanga achitsanangura iye kuti ndakapuwa ari mafuta ekuzora. Ndizvoka? Wakati ndakapuwa ari mafuta ekuzora. Ndiwo here akazotorwa mafuta ekuzora akazobatwa pekupedzisira apo. Ndiwo here mafuta iwawo. Wakati ngandibatsiro apapo. Nawo yakaitika pakushandwa kwakaitwa Cynthia. Wakaenda kobatwa chiro chine mvere neusanga wayani. Saka chiro chine chaifema. Saka n'anga yakazoti handitangi ndauraya chiro chinechi. Ndosaka uyo ari kuti handisa ndapora. Because chiro chaisati chadini chafa. Kusvikira mwandipe mari yangu. Because kwakasare balance yakasareko. Inoda kuti ibviswe ndi ava vamwanema. Vanofanira kuti vabvise mari imari yataura imwe mene. $200 US. Saka zvamurikuona tatitange kudai ndiwo ambopa chichemo chawo kuti ndoda kuti ndipedzise kwai ndiri kumboshanda nhasi uno kuti ndipedzise nofunga pamwe ako ma 180 nofunga mwane mari 150 taura kuti ndiwo mari asara ne $50
kuti pane 200 kuti chigona chairwadzawo chidini chione kuurayiwa uyo apore kuzi ng'anga yakati musati mwandipa mari yangu uchamboramba idini kusvikira zvaita bo irikwana lini due date akapawa Monday yakwana yapo iri mari mari iripo izvizvo yatosara 140 saka ndoda kuti ndijarike ndandapedza chichemo chekuti hapana akandiwindisa pandandiri kumboshanda asati ndapedze basa racho saka ndopedaida kuti ndikaoneka mukana ndomboshashanda ndochaakumbira inini kuti andipe in advance ndozopedzise basa rawo iyo tabva anombofona makuseni echikumbira kuti nhasi ndikuwatatu kuti kubasa ndimboukazve mari yachiremba kuzara mapiseki yaari kuita zvakanaka. Pane umwe une chekutaura here kana pane une chekutaura unokwanisa kusimudza maoko tisati tagura. Ini ndaida kubvunza vamwe neva kuti hai muchiri neshuwiro here ngekuti handiti muri kugezwa nemamwe mabasa vezvitatu zvamwakaita muchazoda here kuzozviita hai kuti muzonesa hai manesera yemaitana wabvunze zvakanaka kuuye kuno kwamambo kunoko sekutaurwa kwazvaizwa ndini ndakatoita ukuzoya ndega muzvimazwa kuti zvakabvire kumashure zveinetsa zvaitadze kupera kwakuye kowa ndega kuna mambo tii mambo woye svika mambo azotiise petiri panapa akosaya kuchazvida handichazvidi narini mazwa kusaya kuzvida handichazvidi narini ndandiri kuti panyaya ineyi yange ichiinvolva vakanga vetiri kunzwa apa ina sense yane vakunda vawavo vakunda vacho vambori kupi hatizooni zvemangwana tichidzoka panera mukunda yedu tomotaura naye ndomotaura naye pafoni kuti so bhozi patakatoenda kwachiremba talende chitogara pasi ndovatakotongezonzi iwewe unoenda kuperiod kasingaperi iwewe unodonha kana uchifamba akati sure basi tichagadzira dambudziko ridini ripere sa from then ubva paambobatsirwa ndinofanana naye asi tambondipa chicho mongoti sekuru ndiri naye Pane umwe ndatotodze pachinhu chirarwa ndifazenda ichocho chinhu ichi for sure ndakaona sekuti ndicho chonga chainga chasara because unototi mumba munosinzi mvamaparo kuti ashaya paramba ichidibatsira anga asitambobata chiro chinechi ndiye wakataura kuda kuti pamba pakewo kutoti une chinhu chaitozoti ishuwa mhanzo chirimo ichi uratoti kubva shuwa panapa maprofita ashaya panapaka chiro chinechi asaichibata ichi chazobatwa ndisekuru wakataura igane muromo wake ndichimuza kunyebaire sekuti mizi chindicho waiti chandisenda mumba mangu chirimo zvakanaka. Pane umwe time yedu inonga yakati wayo inonga yakati shomaniketi ndine chimwe petakataura nyaya ineyi ine rufu mukati nevanhu yaperere ikoko here kumbobogo chete ndikarozwa ndichakamberi ndaiona sekuti inini pamwe sekuti kuti nyama zvangu zvirikodzorwadza uchine zvikwereto kuna chiremba zvikambopererera tonasoona kuti chinhu chiri chadini chapera tichizomboteerera zvafanira usare une chaji yake yekuya pano usiku yatofanira kuti ungaibhadhara kuna mambo yemudzi tozongozoteerera zvese izvozvo tambopedze dambudziko remurwere zvakanaka. Ndingakumbirawo kuti hanzi musi wemande makuseni by 8 o'clock munofanira kunga maapanapa then munonga mune mupurisa menyu then mosimuka muri panapa padare nemari yenyu yaperera moenda kopeyisa zvinhu zvirudiwa kwani kwasekuruwo then mwapedza kuenda kopeyisa panofanira kunga pane vese uyo waiti hanzi uri kufonera kuti hanzi zvinhu zvifamba zvakanaka anofanira kunga aripo zvinhu izvo zvichipiswa maita basa mungasununguka here musazonyanya kuuya usiku uya munauya kuma-8 zoraponi Dochipondora tete
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,